Muzukuru, wadzoka zvakare kamukati medare. Ndadzoka gogo Chihera. Madzokero andaita semaudziro amakangondiita pai pai kuti svika mukati medare rino nemhuri yako. Mhuri yangu yacho ndiyo yandauya nayo. Amai, taurai ka nyaya yenyu. Taurai nyaya yenyu mukati medare. Gogo tauya nemwana ari kurwara tibatsirewo gogo. Iwe taura nyaya yako chokwadi, chokwadi chibude pachena. Taura nyaya yako, tarirawo nemwana akuramba achingorwara. Urwere hwekuramba wakabata mwana ari kuda iwe dzinza rake. Mwana ari kuda kadzinza rake, taura chokwadi iwe. Usanyare nyare, taura chokwadi. Chokwadi chibude pachena, ukutipedzera nguva iwe. Ukutipedzera nguva mukati mematare angu. Kana pachitaurwa zvidzinza kubuda muzukuru wangu. Taura chokwadi. Taura chokwadi. Ndikumbura kubvunza. Sorry baba. Eh, pamakatanga kupinda mudare ragogo Chihera makanzi chii? Ini ndakasvika mugogo radare ragogo Chihera wakanditi mwana wangu ndakafambira nyaya yeurwere hwemwana kuti mwana wangu asi kunzwa zvakanaka. Gogo wakati ah, dambudziko rako ndogona kukubatsira asi chandiri kuda kwauri ita kuti utsike panapa nemhuri yako sezvandaita nhasi izvi ndauya nemhuri yangu kuti mwana wangu aite se apore because mwana wangu asi kunzwa zvakanaka. Ndaona muchichema panze, manga muchichemei? Nyaya iyi ikutonichemedza ndeurwere hwemwana plus inini mukadzi wangu mukungoonawo nezera remwana wangu uyu ari kuramba kundiitira mumwe mwana saka ndongofa here ndine mwana wani chete musikana uyu. Alright, ndaimbobvunza mama tisati taenda kuna gogo. Ngataure nyaya yake. Mama muri kunzi taurai nyaya yenyu, inyaya yei? Taura nyaya yako muzukuru wangu, dare rifambe zvakanaka. Ini handisi kuziva ini asi ndachandiri kuda kuti mwana abatsirwe gogo. Ah. Iwe ugoti hausi kuziva sei nyaya yako iwewe. Taura nyaya mwana asunungurwe aende kudzinza rekwake. Ndozvekurwarisa mwana zvese zvamuri kuona mwana akurwara naizvozvo. Gogo. Murume wako ndakagara ndamutsanangurira nyaya yacho. Gogo. Eh, ndoda kupanzwisisa. Pamuri kuti azive dzinza rake pajekesei. Ndikujekesa ka kuti zvoni mwana azive dzinza rake ka. Uyu mukadzi ainyepera ka kuti mwana ndiwo murume uyu. Saka ndikuda kuti dzinza apo mwana hasi wake anoshungurudzirei achimuendesa kuchikoro zvese. Aiwa, usatsikitsire taura. Une moyo wakaoma. Taura chokwadi chibude matare usunungurwe. Pamusoro igogo. Chokwadi ndiri kubvuma chokwadi. Ndiregererewo murume wangu zvechokwadi. Saka mwana ndiwani? Saka mwana ndiwani? Murume. Mwana uyu. Ndiro igonyeti randaifamba naro. Vakomana. Driver ugonyeti. Sama akuzvitaura nhasi pese apa mamwe Asi chokwadi here kuti mama mungandichengetese nababa vasiri vangu? Shuwa mukukura kwenyu kwataita uku shuwa ndingagare nababa vasiri vangu chokwadi muchiratidza kundiudza chokwadi kuti baba vangu vari kupi. Ini ndichiti mwana ndiwangu. Saka kuziva kuti baba vangu vari kupi. Asi kuzviona tova neutsinye ka mai wako. Ah, vakadzi dzine utsinye chokwadi driver ugonyeti. Ndakakutaurira muzukuru. Makanditaurira Kuti baba havasi Mukati nyaya iyi mukadzi wako Samuel. Iwe baba ndakakutaurira ukaedza kuda kuita nharo neni mukati medare iwe. Asi ndakakutaurira kuti nyaya yacho ndiyo nyaya iyi. Makangoti nditi aiwa iwe uya nemhuri yako panapa. Ndakati uya nemhuri yako nekuti ndaida kuti chokwadi chibude pachena. Handiwauya naye. Ndikatoramba Handiti nezvandakakupa ndakakupa muteuro ndakakupa nezvinhu zvandakakupa pano kuti uchabata chokwadi. Ichokwadi. Asi chokwadi here ichi? Ndozvandikutoshamisika. Waimupa zvakare futi mari dzekufambisa Zvese ndichimupa. Mari dzese dzaakapedza gore rapera museri negore rino zvese achihura nemadhiraivha egonyeti. Zvino wazvionera akadare zvarinoita. Asi gogochera ndikukumpa kubvunza. Panguva wakasvika mukati medare wakamboramba kupfupira. Imimi hama ichingondiudzaiwo kune dzinza rangu kozi ini ndatokura ndada kuzivawo dzinza rangu kozi ava Mwana vasi baba vangu ureke. ava vondiendesa kuchikoro vandiitira zvese kubva udiki hwangu kusvika nhasi uno musingandiudze chokwadi nhasi ndinoda kubva muno mudare ragogo Chihera ndakuziva dzinza rangu chiudzai baba vangu chiudzai baba ava kuna baba vangu Mutaurire dzinza rako. ndiudzeiwo dzinza rangu Mwana ndakuda wanokuoreka. kuzivawo kuti ndikwanisewo kupinda mumba ndakuda kuzivawo dzinza rangu mungandinepera kusvika pari zvino Chiko, gogo ndikubatsire chii ndokwanisa kukubatsira asi apa iwe waiona here yabuda pachena handirambe kukubatsira muzukuru wangu asi rabuda pachena ndakakutaurirawo zvandakakupa kuti enda nogadzirisa kumba ndakakupa zvandakakupa iwewo ndakati ndogadzirisa kumba musi wakauya wakandiitira nhare mumatare wakati hausi kukwanisa kupfupira dare ndakati ndichangokuitira dare asi pasina pfupiro handina kudaro wechipiri wechitatu nhasi wechina uyu Inyaya yekuti ndaivimba naye Wariona mudzimai wangu. dare? Eh, ndariona dare. Wariona Ndaivimba dare, nayo, ndaimutrusta gogo. Haa gogo maita maita basa. Uyu Aiwa. ndaimutrusta. Aiwa. But iko zvino haa. Aiwa, basa rifambe richidaro chinohurira murume iwe. Kumagonyeti kwenyu kwamuri kuenda. Wabatwa ka? Saka mwana anga Kungozivawo dzinza rangu amai, ndakuda kungozivawo dzinza rangu kukura kwese kwandaita dzinza rangu ndakuda kungoriziva. Baba vainzani? Chitiudzaiwo dzinza rangu kumusha kwangu, ndizivewo kumusha kwangu kubva Ndati nhasi. mushonga wandakakutambidza iwe wakafanana neroukawo. Ndo mabatirwo anoitwa vakadzi aya nerukawo. Wandinzwa? Kumbare kune nyaya ndakaita zvakare yakabatwa munhu nerukawo. Waona? Wakafanana nerukawo mushonga wandakakupa. Wazviona? Ah, ndava ndapera simba. Wapera simba. Ndakapera Kuchengeteswa simba. mwana asiri wako achienda kuchikoro makore. Kusvika pazera iri. Pazera iri. Chindiitirawo wangu mwana wacho. Asi Hapana. airamba akakuita mwana. Aiziva kuti itsotsika. Wariona tsotsi riri? Asi ndaikumbira kubvunza gogo kuti panyaya dzakadai so pachine imba here apa Ah, imba iripo ndinokwanisa kurapanura ndokubatanidzai vazukuru. Imba iripo. Haazozviita here ramangwana? Aiwa, Imimi muchiri kuda mukadzi here? Uchiri kuda mukadzi wako. Mukadzi wangu ndinomuda asi nezvaandiitira izvi haindapera simba. Ndakutodawo zano kubva kuna gogo kuti imba ichi